Vakadzi mukuda varume vasiri venyu imimi, idai varume venyu chaivo chaivo, idai varume venyu chaivo chaivo. Ivai nomunguva yekuziva kuti murume wako hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Vanhu vese vakasikwa naMwari nomufananidzo waMwari. Ukatarisa paakasika denga nonyika akaona kuti pano chinhu chandasiya pamusoro penyika, ndobva azvibvunza akacheuka kuseri kwaari akaona kuti izvi zviri agadzira pamusoro penyika. Mhuka aisa panyika, mvura aisa panyika, miti aisa panyika, zvese zvinofadza nozvodino zvinoyevedza nyika zvakaiswa panyika. Akati ndasiya chinhu chinonzi munhu chakafanana naye, ndobva aisa munhu. Zvichireva kuti hapana munhu akashata pamusoro penyika. Mukadzi wako nyanga achipfeka hembe dzemanga manga anogadziriswa nekuti apfeka hembe dzakanaka. Ukaona shoma izvi kandai hembe iri imwe chete ainiwa nokunge ichiitwa zvakanaka, inongova icho chinhu chakanaka. Uno muridzi wako kozivawo dzimwe chirikadzi nete ngadziroriwe, chirikadzi nete ngadziroriwe. Manzwa here? Paunotozvoni patikana patichiri kusunyika nemurume roriwa. Manzwa, chirikadzi nete ngadziroriwe, roriwe. Itai misha totongoita kuda kutendera mumataundishipi muchiita zvevarume, roriwai imimi. Manzwa, chirikadzi nete ngadzirori. Kunotsira toona kuti chirikadzi dzahora idzi hadzisino pasi pane pasina muto, idzo dzichino muto roriwai. Hakunowanika panyika chirume, ndinoziva izvozvo. Chirume ishoma chereke, ishoma zvakanyanya. Idzo chirikadzi nete dzino problem roriwai. Muri kuzvinzwa? Ukaenda kwamarangi unoona vakazi 10, 15, ukaenda kwanonzi kwamambo akuzviti mambo mazuva ano vadzidzi unonzi stable kuke vari kunoriwo vakawanda chaizvo. Azviona zvinoreva izvo zvemunofanira kuzvinzwisisa. Muri kunzwisisa? Hakuna munhu asina wake, hakuna munhu asina wake. Kana mukadzi wacho ukada kugara asingaroriwe, murumeka murume rakakufanana nogumbezero panhamo unodhonzwa nowese wese. Saka imwe nyaya yokuti muri kusiyiwa nevarume mudzimba, imwe nyaya yokuti muri kusiyiwa nevarume mudzimba. Bikireiwo varume nonguva. Murume anobikirwa nonguva, achiwachirwa nonguva. Ukaziva kuti murume wako chidhakwa, ukaziva mhirishonga mudzimba, ukaziva kuti murume wako chidhakwa, ziva kuti nezuro akarara akadakisa dzakadii kuseri ubva wamuitira. Ubva wamuisira mvura inogeza ndiro kadai akasikade kuenda kumunhu, ukamuisira mvura inotoda kugeza bhabha risinobva rapera, obva aenda kunobata chi right penya yacho. Takapedza tichiti michidzoka yekumabeda kugara basi, hama dzemukadzi, hama dzemurume ndokurukurana uye mozodzoka moti paanza kusuwa 19 ndokudzoka kwaita. Tiudzei tizvi. Amaitaura isusu ina ndinadzo ndakakurukura nadzo ndinomboziva zvavakataura. Hapana zvamukazokurukura. Kana ivo ndo vakashedza hama dzovafuraidhe vakangokurukura enda ndisinomba. Uye utaura tizvi. Ndakashedza hama dzangu ndomba dzauya kutetedza kurukura navo saka asi yangu ava vakaramba vakaoma, vakaramba vakati idini handichataura nehama dzenyu, idini tine pandakamira itekurukura ndezvenyanja. Saka hama dzangu hadzina kuzokwanisa kuvaunganidza kuti vakaramba kana kutaura nadzo chaizvo ava vakasvika hama dzavo pavangopinda mumba zvikanzi migarai panze toda kumbokurukura. Vakabvira kumatyoru vari mudheni mwangu havana kumbondisvedza zvikanzi garai panze tombokurukura svikira vakaparara, vamwe vakarara. Hadina kana chandakasiva. Alright. But iwe unotaura kudai pakagarwawo chikaranga chakanaka wakashedzwa mumba, unozvawaigamuchira here? Ndaipindura mashoko andaipindura. Asi waigamuchira here nomubvunzo wako? Waigamuchira here? Changamirira ndazvigamuchira. Chikonzero chandokugamuchira.
wakapedzisira nekuita bonde nemurume wako. Bonde pesa pariripo kubvira tagumburana kuwacha ndikuwacha bonde riripo kubika ndikubika asi iyo yariri kunetsa yandikakutsanangurira ndichiti vakaita zvinhu zvavo havana kundiudza kusvikira nhasi vapa mukadzi havana kundiudza vanoba zvinhu zvangu vachiendesa kumukadzi wavo havana kundiudza nhasi zvinezvi ndane chirwere chepabonde vairamba kuenda kuchipatara ndichivati handei vachirapa kusvikira nanhasi zvinezvi ndiri kurwara Friday visho ndirapera ndakadzokera kuchipatara kuti ndakarapiwa saka inini ndiri kuzvionesa kuti ezvinezvi ndindakuwara miri wangu hausiriwo pandasvika nhasi mambo inini ezvinezvi ndine mushonga ndinayo yandakutanga kuti zvidhirenje svika kuzasi uku ndorara ndozvidhirenje ndichivaiwa ndichidzimbiwa svika ndasvika pakuvati aiwa chimbogarai nomukadzi wenyu nenhaka inini ndogarira vana vangu. Wanzwa zvitaura nomukadzi wako zvawakaona vese vari vaviri vadi kuti kana pano zviripo wangoenda navo kuchipatara varapiwa? Pane zvakaitika kumazuva apera aya vachitsanangura kudaro takaenda tese takarapiwa. Makaenda nesei? Musoro ichangamira ndakatanga inini ndichiwadza kuti ande kuchipatara ndakaenda kwamapiye ndakarapiwa ndakadzoka vakagara takasangana sezvo bonde rimwe chete ndobva vazoenda kumapurisa kunoripota futi kuti ava vari kuramba kutambira izvi ndikatora mukadzi wenhaka vari kuramba kudai svika takazoenda futi takatenga mushonga ndakaya ndakamwa mushonga ivo vakaramba makondomu vaenda kwamakaki inini ndichishandisa mushonga ndobva vabvapo tarapiwa kudaro ivo ndobva ndazoti ndakudzokera kumapurisa muda kukwadzisa inini ndobva vakanotenga mushonga vachimwa vanga kushandisa makondomu vachienda kwamakaki vaenda kwamakaki ikoko vakasvika futi kurarama feya vachidzoka ini ndiri kutodzimbiwa kuvaiva kuzasi kwangu handi hakusi kupera izvo ndino chubhu dzandakapiwa musino kumudzimbo ndakati ni chubhu idzi handidzishandise zvinozvi ndichatanga ndaenda kwamambo kwacho ndinovati aiwa ngavachigara nomukadzi wo akada wenhaka iwowo inini handichada ndogarira vana vangu nokuti nhaka dzokuti nhasi ndakachengeta munin'ina feya vachiona ndichiriritira ndichiburitsa mari yangu havana kumbondiudza nhasi vatora mukadzi vafeya nomukadzi havana kumbondiudza nhasi vanoburitsa zvinhu zvanga vachiita zvavanoda saka ngavambogara nomukadzi wenhaka iyo. Matsananguro ari kuita madzina yangu shuwa vari kutsanangura vachidaro zvimwe zvacho zvese ka vari kundinyepera hapana kana chandiisa pamba zvakaitika madzina yangu ini ndagara nhaka ndobva vakatanga kuti no dambudziko riripo inini pane zvandiri kunza mese maratidza kuti makundikana musha wenyu wakuda vachairi vanotungamira topatasvika ndotanga ndabvunzaiwo mukadzi tisati aenda mberi zvatanga tichifunga isusu ndaida kuti mukadzi wacho iye mumwe wacho apa iwo apa nemurume uyu apa tokuisirai tokupai munhu uri pakati noenda kuchipatara mese inini handichada changamira zvavari kundiita vakandirwadzisa nehama dzavo matare vari kundirongera kubvira february nehama dzavo vachironga zvavanoronga kundiisa kusaidhu asi ndirini ndaitora munin'ina wangu ndakati handitotora munin'ina wenyu 6 months ndinaomba mangu nhasi vafa vaikatanga kudanana munin'ina wari mupenyu vachidanana vachihwandirana vachidanana kusvikira nhasi panhaka kana kundisuma havana kana kundisuma unoreva here kuti kana kuunda kuchaita kana kundisuma havana kusvika nhasi ngavachimbogara nomukadzi ini ndogara tisati taenda tiri vanhu munyama handisida kukubatanidzai asi ndaipo kutanga titange tamborapa muri 3 isusu tozotsvaga kutoita sei ainini nomukadzi ye nerudo rwandaivapa nezvamari ngavambogara name inini vavo nokuti ini ndaivapa rudo rwavo asi zvinezvi vakuita zvinhu zvavo vachindihwanda vachiparadza zvinhumiratidzwe tikati isusu nhasi kutopa mupurisa wedu utohoi nomukadzi wacho waari kudanana naye uenda kunorapiwa mangwana woenda naiyei vese orapiwa unonzwa sei isipo makaparadzana ngavagare zvavo ngavachigara zvavo hanzi nomukadzi ye nokuti rudo rwandaivapa handaiziva kuti kubatsira kwese kwandaita mwana wake achikuwara ndichimubatsira akabheuka nemotobheki baba wacho ndichivachengeta 6 months mumba mangu ndichivabatsira handaifungidzira kuti vangaiti zvinhu zvavo vachindirasa vasingambondizapera isi kuti
mukadzi wako wanzwa zvaataura pakuburisa zvinhu zvisatikamanikidzei upenyu hakuna stori yakava shuga inoti ikapera tenda kunotenga kushoko hakuna stori yomweya munhu akaenda aita se aendi mhuri yako kuti ochienda kunochengeta mukadzi ndiye vabereki vake vangu vari kumazuva apera hatachatokwanisa kuita zvatautaura taedza kuti batonidze kuti paita chirwere wazvinzwa oro tikubatsire ndipa inini madzimai angu ndangachina wanga ndikuwada kuti tigare tiri pamwe chete une vana vanganiwe mukadzi ndichichengeta mhuri yakasiyiwa enda unogara pamba pako wazvinzwa here ndakupa masimba ekuti inogara pamba pani papo chete nokuti ndakatsvaga mushonga yechibhoi tirapiwe vakaramba mushonga yechibhoi ndikutsvaga tirapiwei vari kuchiramba saka ini upenyu hwangu ngava chichidhonza nama kana zvakunetsa iwe zvinenge zvaona zvakunetsa unoya kudarikwa mambo wazvinzwa chete tora mushonga yako unoshandisa ukupora iwe pamupaka wara kuzokuya kuona mhuri yako asi panguva inobonde igombirai tiri kupai 2 months munodzoka musi 1 month tipedze tione vanoona kudzoka end of March 19 and 26 vanayanisa 26 masvinzwa mese muri tuya munaisa 26 iwe wakutudza magara kuti iwe wakutudza magara mukuita masvinzwa pamusoro yechangamiro inini apa ndinangazozisamatsanangura maperero azvaita maperero azvaita ndopanguva inechibhumira kuita bonde nomukadzi mhuri yako ina unono kati panguva inosvika musi wa 26 mira kuita bonde nomukadzi wazvinzwa avandikupanga kadzipa pakanogara iwe pamba pako wara kuzokuya kuona vana nekodzero saka ndine zvimwe zvinoita kutsanangura sana taura rimwe dambudziko riko ndirokutoti madzimai angu matsanangura avaitaiwaera kana kumba vanotsanangura vachida asi zviri kuzoita nezvekuti ndakasunga ndakaenda ndakanona mhuri yakasiyiwa pandinodzoka vanondirwisa usiku saka handina kugare pamba izvo zvimanera pandinenge ndii pamba urikuzimba here pamba mazutano ndizo izvi vakandirwisa musuno changamire apa tasiyana muropa pandakarumiwa ndakarumiwa vanondirwisa zvekutoti ndakamutakanana zviye ini ndandarevati ndakubuda ndakumbobuda kuenda kumba kwedu kana ndibude ndiende kwandiku kuenda ndopa wakandibata kuwandidai zvandinoitatikamitegeretiramisuka vanoseimwe time yekuti vanomuka usiku ndakarara nditi ini ndakonzera zvezvo ndokuvashayangwa kuti ko madzimai angu vaenda kupi tozomuka tovatsvaga pamwe ndozovada pamwe vari kusango saka ezvimanimuzopa vakazomuruma avo kava vakabuda dzako mana inenguroko zvikanzi ini ndafunga zvokunozvisungira ndakati anova aikona ikunozvisungira madzimai dzokaika nyaya yedu inotaurwa inopera ndo pandakavakada ndichirwisana navo ndobva vandoruma omuna ita dambudziko rako riri paita dambudziko ruchiwere paita dambudziko rokuti mukadzi wako angasaita sekuti unoita bari pamunhu wakachengeta wazvinzwa ndopanonyanya avadikubanzochangamira wanyatsonzwisisa zvotaura avadabanzochangamira wanyatsonzwisisa saka chironda chachirapo nechimwe chironda wazvinzwa nyaya yese urikuiziva yaari kukurumira ukadzi urikuiziva hanzi rudo rwandaikupa iwewe asi nhasi ndo rwako tamisa rudo rwako asi zvinezvi vachinja kana maitiro pamusana paamenini wandakachengeta inini nhasi musha wangu ndakusafa pamusana paamenini wandakachengeta saka ngavaiti endeko hamuchaiwana ndo zvakonzeresa saka zvisino zvisinei kana musi 1 26 unayaniswa 19 right 19 March mwaya mese muri 2 nemadzimai angu aiwa taya takasiyana mari ndoyaita shoma saka ndavatipirai malift indaiyakunidzoka ndipano saka mukuenda sei fambe nawo changamirubvira vabva february wakaviga munyina wavo asanda kufamba norwendo vanofamba nomukadzi yei kubvira saka maribhas uneiwana kusvikira february unoenda nei maribhas unotondipoe memama changamire pamusoro changamire nyaya tinyarara mukasekaeka pamusoro
nyaya yemari kutaura kare madzimai angu ane mari kubvira last year ndatanga kuchengeta mhuri kare mari yatakatengesa yese last year ndo vakaibata zvika handakana sendera ndakabata aiwa mira munhu yeziva baba ndisoka kuti tuye kunoka kuti titaro nyaya dzikati sine mari yatakatengesa chibagiso iripo so ndo vanaye mari ivako handiko nyange sende kutoti ndifambe akakupeka nokuti wakachisa munda wako Alright, saka namusi wa 19 tozopedza nyaya yako wazvinzwa una yamusi wa 19 dismiss tapedza